Advocate vari kupisa mazuva ano vari kuonekwa kunzi aiwa, ndo vari kubvira panga pasocial media kana paground. Vanyatso kuonekwa kunzi zvigananda zvese kana ZANU PF, hapana munhu anoti pwe kuna Advocate Fadzai Mahere. Kunoonekwa kunzi these are individuals vanozikanwa kuti vanoziva mutemo, ende vanonyatso kuziva zvinhu zvinoitwa nezvigananda. Every detail they know. And panguva inoyo vachivabvunza noda kuti vanoonekwa kunzi these are people who are accountable for suffering inoitika munyika yeZimbabwe, vanoonekwa vachitadza kupindura. Asati apinda mashoko ari kuonekwa panapa, Fadzai Mahere achidzikamisa vakomana vari corrupt nyika yeZimbabwe. Ndobva subscribe, like, on the bell icon. Mahere anodanyira achiti, "We are citizens. We have the constitutional right to express ourselves freely and to condemn corruption, violence and bad governance wherever these are found. We are not your puppets, nor do we exist to champion agendas that have nothing to do with the best interest of the people. We have no right to dictate what we say or when. Hamutudzire kuti taurai uyo asi musabate uyo. Hatizi zvituta zvenyu. We are hungry for change and a new Zimbabwe that works for everyone. While you are fighting for your political lives, we are fighting for our political beliefs. We need new leaders." Anouya panguva ino achidismissa vana Kudakwashe Tagwirei vari kuonekwa kunzi panguva ino aiwa, zvigananda zviri kuonekwa kunzi zviri kuvhaibha munyika nemuthe ruling party ZANU PF, vachiita zvavanoda, vachigrabha matenders, vachiuya panguva ino vachizama kuda kutenga support yekune macitizens kuti vanhu vauye vavafarire, vavaendorse. Muri kuona zvakawanda zviri kuitika. Mukatarisa mainitiatives, mapresidential inputs, mukatarisa mavendors for ED, mabarbers or mahairdressers for ED and the likes, zvese zviri kuitiwa, kana kuti mawar veterans funds ari kuitiwa, zvese zviri kuitiwa kuti aiwa, these guys vafarirwe, vakwanise kuendorsewa. Panguva ino kuri kuonekwa they are trying to sideline VP Constantino Chiwenga is a way aiwa kuti vakwanise kuzvisecure power ravo sezvigananda. Ndo mashoko atiri kuona kuti ari kuuya panapa achirambiwa naMahere. Pinai comment section medu mudzi mafungiro enyu, muti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Musaona subscribe or like, chit on the bell icon.